Makadi muri Zimbabwe saraund nonzi Yolanda Simango. Ndiri mutori wenyu wenawo weGoodRumors Media. Sezvamuri kungoona zuva ranhasi ndiri kuno panonzi paChikanga Primary School. Situation yanhasi yemaMutare mukutanga kwezuva redu kwanga kuri a little bit slow. Tingati vanhu vakawanda vanga vasiri kufamba ende mota dzakawanda dzasiri kufamba kunyanya murodhi inonzi Aerodrome Road. Asi nekufamba kwenguva mukuvira kuno kwezuva mota dzati wedzerei. Vanhu munguva yemangwanani vanga vachitya kuti fambei, uye vamwe havana kukwanisa kuenda kumabasa avo akasiyana siyana. Vana vechikoro pachikoro ichi vanzi vasauya, nezvimwewo zvikoro zvakangopoteredzawo nharaunda vanga vachinzi vasauya kuchikoro muzuva ranhasi nekuda kwekuti vabereki vevana vanga vasiri kuziva nezvikoro zvacho vasiri kuziva kuti situation yemuzuva ranhasi ichazopedza yapapi. Ndingangoti pamuri kuona apa pane futi vanombofamba vachitengesa, vanenge vakagara vachitengesa panzvimbo ino, mukutoona kuti avapo, hapana ange auya kuti azonge achitengesa panzvimbo iyi. Apa panonzi pastop sign. Ndafamba munzira dzakati wandei dzinosanganisira Chikanga Secondary, ndaona vana varipo vari kudzidza. Then ndaenda munzvimbo inonzi Wesley, ndaona vanhu vanga vari vashoma munzvimbo iyi, uye zvimwe zvikoro zviri munzvimbo iyi zvava zvakavhara zvekare. Ndaenda futi kunzvimbo inonzi Zinda, vanhu vanga vasina kuwana. Then Chikanga Phase 2 ndaenda kunzvimbo futi inonzi Spa, kunenge kunotengesera mavhendas akati wandei. Nenzvimbo ino yeChikanga kwanga kusina vanhu vakawanda. Sezvamuri kungoona vanhu venzvimbo yeMutare muzuva ranhasi vanga vachitya. Ende ndingangoti kumamba kwezuva ranhasi around 2 tanzwa pfuti dzanga dzichirira. Handizivi kuti pfuti idzi dzava dziri dzechii. Uye kumangwanani munguva dza6 am tanzwa mota dzemapurisa dzichiita sedzinoridza mahuta aya atinoti masiren. Ndingati ndo update yandingangokupai maringe nezuva ranhasi maMutare. Sezvandataura, zita rangu ndinonzi Yolanda Simango, ndiri mutori wenyu weDRumors Media, ndiri kwaMutare. DRumors Media, taking you to another level. Musakanganwa kushare nekusubscribe. Tinokutendai nesupport yamunogara muchitipa. DRumors Media, taking you to another level. Vana vechikora vanonge vaenda kuchikoro, vamwe vari kungotamba vachingotenderera mumarodhi sezvamuri kungoona apo mhuri yeZimbabwe. Vana ndozvavaswera vachingoita. Hapana vana vakawanda vakwanisa kuenda kuchikoro kunze kwekusekondari, kunyanya vekuChikanga Secondary School.